Gorrato per agnare, per andare tutta carina. Io non vedrei niente. Dico come noi tutti veri, hanno macanganissimo. Babbo. Dai buono. Bezzai. Ciao ya. Bezzai. Ero come dare tutto di fare Ciao ya kuti tichi batsirwa pakubatirwa mumwe yauya. Kubatsirwa Kubatirwa mumwe kanzi mutakaziva tozoona kuzobatirwa taungana. Asi vasipopi hao taitira murakanaka kuti tazana muzukuru unotimirira kuti abatsire kuti anonga asipopi unozovape zvinonga zvaitika. Saka nyaya yakaenderere mberi yekuti batsirwe kubatsirwa mweauya. Sorry, Chief. Panobva panondoka dambudziko rishoma nekuti inenge iri zukuru ukabatanganisa kufokasi kutora kwaita sekuru kuti pane vauya akamirira vazukuru pane vanofanira kunge aripo asiripo. Iri unoziva kushushikana mukati mwepfungwa nekuti vasiri vacho kunge vari pano ndo vacho vakanga vakafeitwa pakutanga ichiitiko ichi. Zvaakuchinesa vange chekuti vakauya kumangara asi kuchizofambire nyaya yacho yese kuti svika kuzotira kuti azozvinonga zvitaura changamiri havasi kuchauya hatisi kuchatobatana navo. Ndopakundipa mubvunzo wekuti zvinombobva kuchibudaro ngei kuti isusu pachizoda kuti tivakukurodze kuti vange vari pano tiri kutadza nekuti wakauya kumangare nyaya kukurwadza vakamangara vacho panapa kubva tichiuya havasi kuchatoura. Asi ari kuti ange ichindozwawo zvinonga zvichiitika kuti vazive kuti nyaya yakudii yayanetsa yakushanda. Saka tichinetsa ngechekuti havasi kuchatouya kuwatenda. Taakutodetsekawo ndizvo isusu asi toda kuti nyaya yedu isiende mberi asi toda kuti vange varipo amene kuti ndopetaidozi kuti imwi seZimbabwe amune mubatsire munongaita kuti vange varipo ndo nyaya ichiende kumberi. Nyaya ichifamba patiyo chikona saka ndo rasairwadziwa kuti ukapemberere ukashaya bembera pacho chisingakurwadzi hatuna zvinobatsira. Kana uchirwadza uri fanira kunge uripo chiona pamberi zvizviri ndokuti uri nyaya yako yakugadzira. Saka murikutaura kuti nhasi hama dzenyu hapana, saka totomira hino tozouya next time hama dzenyu dzangokorodzwa. Muri kukumbira changamire kuti tinyore masamoni kuatera then hatisoda kumisa batai nyaya hatisoda kumisa nyaya toti nyaya inge iripo ichienda but ivo vacho vari kuafikitwa vakatanga kuafikira dzote tichafikitwa
but vakatanga achanofanira kunge aripo echizwawo mafambiro azvo kuti aunase kuziva kuti nyayawo zvayanisa zvakagadziriswa here. nyaya dzakapedzisira takapedzisira kutaura nyaya yedu isusu musi wa7 December. According to my records, parikutaurwa kuti kana mahlanganise family, you are going to come back here on the 4th of January together with the Jumburu family. And Satias, isn't it? Satias, for the payment of Panganais spirit claims. Those are more. Zvimwe utaura zvinhu iwe zvekusaurongana zvenyu hazvineina pangana ino. Iwe munoda kuti munge mwane mari nemombe dzekubhadhara bhozi mwakatoita nemishupo mukatoendaona najumburu mukatoita kuti isusu paa takauraya tisu takauraya hapana vangati tisu takauraya mwana wenyu saka tiri kuuya hana jumburu yaine sati nekuzoti tise makobiri etiri kuuye koripira saka ndobhitiri nhasi handizvona bhadharai ichokwadi semureketa changamira kuti takatendera kuti tinozouya panapa musi wa 4 hemwa dzandatanga ndareketa ini kuti vaya nemwa kuti makatombozvireketa changamira kuti hamufaniri kusikwa asiye sure vakauya panapa vakatanga kuuya nenyaya chokwadi chobaona chirondo chemene ichocho nokuti izvozvi izvi tiri kuda kubatsirwa kuti kubatiwe mweya ukazvimburuwo worekete zvaunoreketa asi unode unovhitinesa saka ita zoti hai hatikori kuti nyaya ende mberi tatozoitelaki kuti muzukuru uripo unozotakure zvinonga zvabuda asi vaifanira kunge aripo saka itauya zvino tinoda kuti toendere mberi kuti hatingarapiti irouya pasina chinohamba ndochemo chechechecho kuti hai nekuti havazi kuuya asi dai zveibvira zviya zvazvo vaifanira kunge varipo kudai nekutaura kumakaita basi kuti chironzo chemene chekuti vanofanira kuzvipupurira veka kuti izvipfiwa takambocherwa takambochiona ichi muonero wangu hangu kuti ndofunga ndo zvanga zvaifanirwa kuti zvinga zviripo asi taita hedu rombo rakanaka kuti muzukuru tauti ndaifanapa vakorere kuuya kai unofanira kuchitotakura mutoro uno kuti tione kwetinofanira kuti tinoenda uchotendera muzukuru ndikuona rubharanira kutosvika bati mukaita here mungakutambaka ndorisa kuti kumashure singatosvika kwemungatasatigemurenyu mukatarisana kana kutosvika asi mukati kuti hezvekutamba zvinogona kutendererahe imwe matosvika ana mahlanganise muripo ana mahlanganise andiarinani 1 ana jumburu asa mupo mwesena analoba anoti isusu hapana chitachitaona mushuma wada kusvika saka kudare kunobva ndikwanisi kuuya mushuma unosvika ngeni hatichazivi kuuta mushumo wakapiwa sekuru izvi iwe wanga uri kwei sekuru ari handisizivi kuti ari kubva kwavo hamina kwakomea foni yangu yanga isina mari saka hatigoni kumutsa mwana wanhu asina ana baba yaipo kwako ndikochangamire ana baba acho vanoti kuti auyi
bhozi ndo andotaura nemwana wavo. Saka sekuru kubva gore rapera paya haasita mushumo Mushumo wacho sekuru acho handi kukarwa, imari handidhora. Handidhora here. Saka kutoti dhora dhiri. Sekuru acho iwo hauzomboabata here. Haina handina. Uko. Andifonera. Anga ichide kuuya asati dambudziko rino mbuya ari kurwara serious. Saka ndisokwanisa kuuya. Kudare. Ngozi ababendi vazigana kuti akasvitsa here mushumo uruza una kusvika kuna ana sekuru. Kozi ndiri mushumo hauyi kune inini. Unoende Chipinge kuna ana baba. Pane pangu kwauyi kuti ndindakatourayiwa inini ndiwani. Akutaura nemunhu akatouraya. Saka iyo uri kuti sekuru otsvaga mari yebhazi yekuendesa mushumo wodhora kuChipinge. Eya. Sekuru kana uchiti sekuru unenge uchiti sekuru pakuti ndiani? Ndi sekuru pakuti pakudini? Ndi sekuru unenge uchiti hanzvadzi yamai yangu ndiye ndotsvake mari yebhazi yekuuya nemushumo amai yangu akaurayiwa. Iwe izwayo mwana. Muri kuvaomesera kudaro ngei? Nyaya iri kuitika sekuru haisi hanzvadzi yamai yangu ba, ndimai yangu. Saka zvandofanana nekuti iwo mai yako iwo vakautumawo masitoro iwo unokwirwa kwemba kuti ndipei dhora racho ndibhadharei. Sekuru akatokubara iwo. Sekuru futi ari kunga aripo kukubatsira kufa kwako iwo. Sekuru ari kudotokubatsira munyaya. Sekuru ndo akatochovhe bhora rekufa kwani kwako kutotozviziya. Sekuru anogona kubva atogumira paaripo papo obva aisiya nyaya chii. Iwowo nokufa kwako kubva waramba wandofa. Unozozvida here? Munaita zvimwe zviro zvokuti kana paine nyaya dzinoda kugadziriswa anhu anomubatsira kana achibvomwaseenzesa. Ati mbuya atozi arurwara, iwo acho anogona kurwara kuti obva atofa. Unoita seiwo? Unozochovha bhora rako iriwo kuti rizobude anza yekuti tizokochekera aya joke handiani. Unoatambe yako iye. Unondoatambe yako iye akaasumudza yacho. Patinononoka zvausikona kuti tatosvika iyi. Plasi yoga usaite chinya kuvanhu aya. Handova nenyaya ihama. Saka ukada kuzvitora ngesimba maningi unobva warasa nyaya. Anhu ekwenyu kwaJumburi ndimwe muri kuleka panyaya iyi. Because ana Mahlanganise mudare muno according to my records akabvuma kuti takauraya mwana wenyu, akaburitsa mushumo wekutirambira kuti tiri kubvuma mhosva yekuuraya. Ndikavabvunza kuti muruda kuripa here, vakati tiri kuda kuripa. Ndikati chiuyai musi wa4 nemuripo 1 wenyu uyai makagadzirira. Bhozi ana Jumburu anonga achiuya kuda kuona maripiro emuruda kuita. Tinobva tachironga nyaya kuti tizwe kuti iye Panganai uri kuda chii. Hatina munhu uri munomu including you anova aine that mandate or shall power yekuburitsa spirit yaPanganai. Even this honorable court has got no mandate. We cannot. Panganai svikiro mweya wake unoburitswa ngevanhu vemhuri yake nababa wake votaura naye ivo vochizotiturikira kuti mazvizwa here zviri kutaura mwana wani.
wedu, iwo votowirirana kuti ndo tazvizwa mwana, nyaya yako yavataura taizwa chirega tichidi tifambisa yapera. Ava wazvizwa waripa, ivo vana baba ndo vachadzoka kuti mwana vana mashanganise vaya wanga uchitomutsa, chivaregedza waripa sezvimatauriro ewakadi wakaita. Saka iwo kana dai havasina kupuhwa mushumo asi vakazwa kuti mushumo wakapuhwa sekuru, iyo nyaya yakatotangirawo kuna sekuru. It's just as good as mushumo kwavari unonga watosvika. Kana dai vanga vauya kunoku vaigona kudai vaikonfema pafoni kungoti sekuru tirikutadza kubatana muno urwere pane zvakati, asi isusu tiri kuenda kwetakadaidzwa, mari yemushumo makapuwa here? Ana sekuru vakakonfema kuti mari ndakapuwa asi ndiri kunoku ndakabatikana, endai kudare. Waifanira kudai vadini vauya. Saka paitika communication breakdown. Changamiro muri kuona kuti Jumburu pane paakunzenga. Muri mukatarisa Jumburu uri kuti mushumo wauri kuti kuna namba vachipinga. Handisanazvo. Tarisa izvi, hani mukatarisa Jumburu waifanira akashumira ana baba iwawo ari muno pakuitika kwenyaya. Nhasi wakuti mushumo wayo epaonini auraya wakuchiti handichagoni kuite nyaya iyi. Ana baba acho aifanira akatoashumira pakutanga ichitouya pane mushumo wekuti aya akauraya wakuti no, nyaya iyo haichaiti kuti kuna namba vachipinga. Hamusi kuona pane katusika katobuda ipo kasanyasa kutaite straight. No, ipapo panogona kunga paine katrick hatirambi, asi tichianza futi kutarisa tinoenda kuona kuti pane masoko anonga akabuda kuna ana baba ekukritisaiza Jumburu kuti wewe waakutora nyaya mwana wedu iwo uchidai isusu usina kutisumira kubva kwekutanga, waudotosvika pakonanzva iwo kwana mashanganisi wewe. Saka iwewe wakaronga kuuraya mwana wedu nana mashanganisi awo isusu chibhoyi chinonetsa unoziva hatipedzi nyaya tikasenza tichidaro manje, hatina kwatinoenda, hatipedzi isusu kunokuka tinenge tiri kutoitawo matargets edu ekufambisa nyaya. Petakatonzwa kuno upon appointment by his excellence anenge akatotaurirwa. I was called by one guy ari kulocal government akataura kuti Saurumbi takupaiwo manga, endai munoita nyaya dzinopera muzvakanaka. Hatichadi kuzwa nyaya dzekwaSaurumbi dzinouya kuno kuHarare. Anhu ari kuno kwimimi maienda kotimangarira kuHarare muchiti tiri kwaSaurumbi isusu, asi hakuna mambo tiri. Akatoti kune macases aitouya kunoku kuHarare. Hatichadi kuona macases anouya kuno kuHarare kuchizi kwaSaurumbi hakuna mambo, umambo hwenyika kwaichenda. Endai mopedza macases. Tichange tichida kuona kuti macases iwayo muri kuaita sei, muri kupedza here. Zvino ndochiti inopera here, yakutoya kutambisa inopera here, ndinoendesa here ripoti yekuti yapera here, tinoipedza. Pamwe pacho munoda kuzoti ili yakwamambo unombopedza here, ndimwe munopedza, handipedzi ini, munenge kuti ndipedze kuti kudini. Inopera here nyaya yenyu zvomuri kuita ana Jumburu. Ana mashanganisi ari panapa pamwe patori nemiliyoni. Amuzobvunza Jumburu here pakutanga kuti pana Jumburu ana babari kakandinda sara ndiri azvimwe rumaminesi Zviri saka baba akaizi ndini ndiriyo azomuka ipakati ndima yasvika apa zvazombodini mushumo yazvo ngokuti ayabvuma paudo bude mari. Jumburu wakabva aindobuda rudo nhanzva runanzvira mwana usiri wani satiya
Satya. Wakude kuende kobuda chinanzvire mari isiri mwana wani. Ana Jumbura ari Satya auda unanzvire mwana Unoda wani. kuti amari mwari. Chakamira. Iyo mfano kuti wakatari kutora mushuma chokuenda nawo mwana wako. Mwana akashaka uya na baba wetu. Kuna vanhu vachiti titakamira mushuma chokuti. Chichakachata Sekuru akakunyime mushumo here. ndio kana tokuramba kuna sekurina. Wakadzosera. Wakadzosera kuna sekuru. Wakadzosera kuna sekuru. Wakadzosera kuna mai. Mira itubuzo. Muno muchendru kona ndare zvinoizvi. Ndandida kugara panyaya dzemushumo ipopo. Sekuru haana kumupa mushumo asi akandotaura akagara apa echiti zvandapuwa ngezvi aisa mubhuku. Kutaura chokwadi akandogara apa. Ngati zvandapuwa ngezvi akaisa mubhuku. Haana kupa aya mushumo. Ngekuti tikada kutohwanda isu tisi tinoda muziva zvazvo zvinoshanda. Aya akatoenda kuchipinge kunana baba akati mushumo uri para mushumo wana sekuru. Akazidzoka ngoti hapana mushumo ngauya anditore ane mushumo. Saka hapana. Mutiona mari mesa mai ode mushuma kwakuko. Kwakarumira. Vakangotenderera. Mai otakutotosa patumbu. Kusa kunaro nawo. Ndopera. Amfuti atendera. Saka muri kuti Satya akatochengeta mushumo wemwana wa Jumburu uchitogumire paari iwo Satya here. Ndozvezviri kutoreva nekuti ndozvana. Kuti kakati ndipe mushumo ndende kozvinofunana nawo. Haana kufundisa mushumo. Akangoreketa akagara. Shona yakanga iri yapakati yakanga iri chizi sekuru kwakatangire nyaya anopfuudze mushumo wechese kuna Jumburu Haazi kupfuura. kuti ndo zvataurike pamashanganisiro tisu takauraya mwana wani sekuru yanga riri danhidzo rekuti riyambuse kwese kupi Exactly. Saka haana batanda kandogara sinagarira atakaita. Akagara akati zviri kupuwa zviri muhomwe. Mabuda ni mwanzo kuti tipe mushumo sekuru ushende kumba. Ungachavhunga mazviro zvekutaurwa pamberi pamambo. Wabvunzira kunze. Taura here. Ira ipapapo ka kubuda kwakazoita kunze nditakazobuda kunze koko sekuru akachirimo chitaura ndikati sekuru zvamapuwa handi zvokuti munogara nazvo kumba ritori dzamagashira izvi chitifambisai kuita kuti musi wa4 vange vari papi vajumburu vacho chaivo vokutitaura ndivo vanofanira kunge vechitonga munenge navo babato. Imimi munochipangana nomwana kuti muone kuti muzukuru akaende kuchipingi. Imimi munenge muri kweri kana kuti imimi mochiona kuti munoronga sei. Sekuru akataura kuti inini chitoiti ngoti kana inini panapa ndikatotsveda wangu kuti mari yacho inini nokuti kuti nditsvage zverimwe basa rekuti nditanga basa handichakwanisi kutanga basa. Uyu mwana ndikachiti unodzwa here zviri kutaura sekuru. Sekuru ndamutaurira naye pasi. Mukuigare zvakanaka. Uyo akati aiwa sekuru ndinogona kuti kana pasina mari ndinogona kuti tikwire tesi tenda tesi ndinomuratidza pana baba vadoko. Vakati ndichachizoona nekuti mamirire okuba handina kunyatso kunge kuona zvakanaka. Saka kubva ipapo hatina kumbozosangana nayo kusvikira sasa. saka yakude pajumburu amuchazokurongeka Asi mukasvika pane munhu wakafa manje kuti wakude kuchivaaaaaaaaa wobva futi. Iwo une namba dzenhare dzasekuru ako here Satya? Wakambovabata here kubva gore rapera kusvika nezuro? Muchipedza nyaya yacho muchiti kudii? Ndandisina kumbobhuya ndizvo ndaindovafanira kuti munofara yani. Havana kumbotaura nezvenyaya yemushumo iwoyo? Hana. Zvinoba nenyaya yako ungandipfira ndingaita nekunyora madetails hati kune tsamba dzakamadetails kwayakukubatsira iwe vamwe vesandira mungozive saka paunonga waakuzoneta pachako waudera kunoneta yesu watosvika. There are so many ways dzekuendesa mushumo iwoyo.
Iwe sekuru hanetsi kutaura nawo katite zvakati. Kana zvinhu zvacho zvikanyambobuda mumuri watopedza utoenda. Plus kana uchinge wapuwa advice, dzoka futi utaure stage yaunonga wana. Ndokuti tikupei advice. Isusu tiri very independent. Hatisiri hama dzenyu, hatisiri chii. Totonga tichikupa advice ngekusiriswa ndiwe. Problem dziri mumba menyu tinodziwitinesa, tinodziziva. So that's why I was helping you. You could find a way. You could find a way which is zvisvike. I think I can see it. I said there are so many ways. Don't say but apa ndiri kutofara kuti Jumburu wakatoenda kuna ana baba munini acho akavataurira, but response yana baba manje ndivo vasina pamwe masvikiro akaita Jumburu, pamwe ndiwo akangoti ngezvenyu ana baba vatoona kuti hatichachiona mushumo. Saka pane kakusai kundobatana zvakanaka. Ana baba akabvunza kuti mushumo wacho uripi? Mushumo wacho uripi? Papasina dola. Ndokuti vakabvisa dola. Vakabvisa dola rako. Mushumo wacho ana baba uripi? Iwo dzoka vachise kuchimba nezviro. Iwo zvawaende kuchipinge iwo Jumburu, uchiziva kuti mushumo una sekuru, iwewe wakanga uchitoziva kuti mushumo una sekuru, wakakwire bhazi kuenda kuchipinge, waida kunoshumei mushumo wacho uchisara nasekuru. Taurai tinzwirere. Ini ndinoona kuti ana baba vakangotiomesera ngotifuta avana. Nyaya iyi kubva ichingotanga taivataurira. Vana baba kunokwazwa kunokurukunzwa. Saka nestatement yakazouya nehanzvadzi yangu vana baba ndo vakatiomesera isusu kuno. Nekuti havangati ivo vekwamashanganise ndo vanofanira kuende kwaJumburu Chipinge. Jumburu unofanira kuye kuripirwa kuri apa. Isusu kudziko ndo Chipinge. But vana baba vanonga vakasimuka, vouya, vonzwe zviri kude mwana. But vana baba vakatoramba vakati ivo vakabata vacho ndavauye kumba. Kwete sekuru vari kude vanhu vacho. Ivo ava ndo vanofanira kuenda nemuripo. Anavashanganise ndo vanofanira kuenda nemushumo kuna ana baba kuti mwana wenyu uya tisuti naye. Anakutaurizwa here kuti naye mama. Akandozviziva, akavana tisikatauri navo. Vana baba ndo vakatiomesera. Ivo ava ngavadini. Ndavauye Chipinge ava. Makataurira kuti nyaya yemushumo wakabudirira mwamama uye nyaya iri pamama. Buzvinotangire pasambo isimukati kwani pamama kuti pamambo sauro mwakasowa here. Akaenda ndiko. Saka izvete simba seri kuti ekamashanganise ngauye iyo. Kuti ekamashanganise haasi simba kuti akasani paJumburu. Kuti simba riri pakati paJumburu kaya. Ngozi akaenda ekwamashanganise akamutotarisani hazvii. Vana baba vanobatadza zvachose. Mukatora ekwamashanganise uye kwaJumburu nekuti mwatematema yasi kugure mutsiba nemuti. Isusu in short, ndingaita banana toda kutosapina ana baba, toda kusapina ana baba kuti vauye kudare kuno, tovaexplainira nyaya mamirire yakaita nemabatsirire ana baba aya anonga nekaudzire futi akuda kuita mamodalities ekuita out of court settlements because we've already reached the compromise. They did not want the donkey work. They wanted the donkey work to be done by the court. Now that we are reaching on a resolution, or we got now in something that's coming out, we got results.
vakuona kuti taudi usvike pakuti zvakuita wakuti zviro izvozvo ngazvichiuya zviitirwe kuchipinga but pakatanga nyaya inei kusvika izvozvo ana baba ivo hatina kumbozwa nezvavo vakwapiya izvozvo izvi kuti vari kufunga kuti pamwe nyaya iyi ikaitirwa kudare unoku inini ndiva ndodo kunanzva handina inini basa rangu panapa ngerekumeka sure kuti mafamilies ikanyaitirwa munomu mukoti imimi munobhadhara mari kunana motobuda munomu hamwaenda nemari dzenyu ini ndobhadharwa nehurumende takatobhadharwa kare handina chendinoda munyaya dzenyaya dzinotongwa muno zvedu isusu zvinobhadharwa ngegavhumenti kutoda kuti tiite macases anopera zviri amicable zvisina mauyewewe nyaya iyoyo dai isina kuitwa mudare muno havana mapedzero evaida kuiita kana imimi tatisingambosviki petadini petasvika ende ngavasada kutora nyaya yacho kunga kutoti ndimi imimi in particular makaita zvinhu zvacho imimi muri kuuya kutoita marepresentatives semhuri zvinhu zvakakanganisika vakutokuonai kunga macowboys iwewe mukomana havasiwo vakakuuraya va generally speaking ndinoti ndiwo but tamunyazoparticulariza izvo yacho iyi havasiwo ava vari kuuya komirira mhuri nyaya iripo tichitarisa ngeyapanganai but iri kuafekta mhuri nemhuri saka we are solving this case at mhuri level saka hatisi kuda mapersonal vendettas kunga kutoda kuita mafist fights ekutoti muchitoona kuti ndimwe akatoda bcause wakaita wacho hapasina kukanganisirwa nemunhu kana kuita mbavha mumhuri hatisi chitebaba kana kuita hure kwatozi musha wemahuri iro hure remwaratora ndiro hure racho iro hausi musha wemahure ba mhondi dziriyo ndo zvinambotaura tiutanga kuti zvimwe zvinhu ngatiite tichipedza ngatisaa dausungirana playwood imbudzi yavo yayagakarangu hatidi kusvika ikoko pane zvichazoitwa nevakwajumburu vacho vachizoitirawo kwamahlanganisi hatidi kusvitsana kumapena iwe mungomana you are a representative vana baba avo iwewe dambudziko ravo ravari kusangana naro chairo pertaining to this matter ngere pavakataura navo vari kuda kuti ava vana mahlanganisiro vauye kuchipinga zvekuti ati ana mahlanganisiro auchipinga haana kupabudisa warudii asiwo zvakatakati isusu hatisimuki tisina kuonewa watishuma kuti uyai kudara ndo zvaakanditaurira iwo zvawakashuma arikude munhu upi wando auna kwavashuma here ndinonzwa uri kuti ari kuti vakati havasimuki pasina munhu wauya kuzovashuma kuti ngauye kudara waanonga achichida ndo zvendaona izwa mira tiri ipapo katiri kuita this thing it's not contradicting vana baba hapana need yekuti wapuwe mushumo wekuuya kudare kudare hakupuwi mushumo ba saka ndataura kuti to simplify this matter isusu takusapina ana baba wozopuirwa mushumo muno
ana baba auya toti tine nyaya yenyu yetakaita irimo muno mudare yakamira kudai yakafamba kudai yasvika pakati saka nyaya itaita avo vana makanganisi vari pano vari kuti nyaya vari kudini vari kuyabvuma. Mushumo wetakaita kuna ana sekuru City Satia was a just formality yekungoti zvinhu zvataitawo zvinenge zvino witnesswe kuno, but official mushumo chaiwo hausati wadini waitwa apa unotoitwa ivo vacho vari muno mudare. Saka I don't know kuti statement yakaenda yakafamba sei. Vana baba havasi kudiwa ndevana mahlanganisi. Nyaya imwe ingaenda kuonesa ndekuti iwo ndo akatotura unotidaidza Yesu. Isusu kuti takatoita blanda sedare tisu takatoita blanda. Tikada kuchinasa kuitarisa pei handizve. Ana baba ndoti auye kudare osangana naana mahlanganisi mudare. Tobva taita nyaya mudare. I think kuti pakatokanganisika pakatokanganisika ende hapana, it's not too late. Tinopagadzirisa nyaya iripo ngeyekuti iwe gadzira Sabina, unoda kuenda Sabina kwete Samon. Munganyorera Samon hawo iwo anotaura tira nyaya yerudare. You Sabina them, and whoever is delivering the Sabina must explain fully kuti hamuna usungwa apa, muri kudaidzwa kuti kune nyaya iriko yemurikuda kuti muitaurwe iitwe muripo, hamusi kusungwa apa, hamusi inonge yakutozi inotisakura kutodaidzwa madare osamwana anoandastenda zvakasiyana. Ndichangamire ari muri kudaidzwa, muriwo unotaura kuti muri kudaidzwa ndichangamire. Ivo vamuno mutaurana navo tataura navo tichavaexplaina tapedza nguva yaexplaina totaura kuti hana makanganisa acho apo tobva tazviita zvinoda kuitwa, tobva tazvipedza. Vari kukumbira kuti tauya kuripa, vari kuda kuti muripo sana baba koita munhu unotiburitsira mweya wanhu tizwe zvemurudo kuti zviitwe tione kudini kugadzirisana. I think that's all. One children. Gadzirai Sabina. Kuenda kuzoti zvabera saka imini maabuya musi wa18 kuchinja kwaita dheti iri kutoenda kumberi. Tiri kukupai futi ample time yekutsvaga chi mo bosi ana baba aya auya Ruvena munhu ngejuru. Ana baba auya haasi kude kuuye kozwe nyaya yaana mahlanganisi yekubvuma kuti takauraya ba. Anenge ari kuti uye kode kutozwa kuti nyaya dzatoitwa zviri kutobuda ipo pavo autoripwa. Pamusoro changamira ndafunga kuti vachide kuti zvichizoti zvizoizwa takatobata something taikumbira kuti mungati gubu here ngemberi bichana timbonyatso mhanya kozi apa tiri kuita dambudziko handiti mazuva titaura ngevakaunze nyaya pakutanga vakabate zvinhu izvi havasi kuuya ende hatichazivi kuti vane madhautsi api as well as these ones. Ndingatoshaisha kutaura asi panonga pane madhautsi kuti asi takaisite zvisizokani kani zvakadini ngokuti atisomboona vachiuya ende ndo vakaunze nyaya achiti tabate mweya wakadai zvakadai. Saka taida kukumbira kuti zvingaita kuti munga utiti after 18 the next isusu hawo vakaudza nyaya hatichinei nawo mamessenger sana akabazi ngechekuti nyaya yedu isusu yatilinga kusvika kune ana baba varidzi wemwana nemwimwo varidzi wemhosva. Otherwise vakatibatsira netransport kuti tisangane. Chachiri important ngekwetatowa
because tasvika pakuti tauda tisvika pakuti idini icho. Saka ndisisasvika kuti mwakamboya nebhazi ripi ranga rakanyorwa kuti mwasvika mwauya welcome, ngatimwe doro, ngatibike doro, ngatiitwe zvikuda kuitwa zvokuti mwauya nei. Amwe anouya netsoka, amwe nemudhudhudhu, amwe tikaswera kuputana transport. Vanhu muri kutaura ngaitoo mode of transport yatisvitsa petadini petasvika. Imimi tomboti ana baba auya anga auya nhasi vamudodoni isusu setanga takamira taifoti zvinohamba azviitwi zvemunoda taifoti zvinohamba sekundokuropa kuzvanga zvakaita kuti zvinouya musi wako tozobatirwe mweya wotaure zvouri woti kudini wataure zvouri tochionesana kubaba ndo zvitanga tine pfungwa yazvo kuti tinochionesana kubaba kuti mweya unonga wataure zvouri kuda kubudikidza kuti hai dare rinonga reitibatsira ngemasoko kuti takuende pakati kuti mafeji ese tiutera ari kubude mudaro munobva kuti tiende pakati masteji ari kureba kuita unga hura hwatondondo. Isusu tambotaurira vaya vanga vaine nyaya kuti mukaona tatangana nenyaya dzouroika muroyi wacho unotozviziva. Ngatibva tangofamba tinosvika kodini chagobuda imwe mwana mashanganisi mwauya kutotaura nyaya kuti anhu woye tauya panapa isusu tauya tisu takauraya dodoripa ndo stage yetari hamuti right. Saka imwimwe mwati bozi munhu ukamuti ndodorora kana ndodoripa kana ndodotenga kwati handaido chimona sekuni muti kaito tine mavhiri mangani uchiona kuti masita acho hasa kainini ini ndo ndatosiya mabhoi ndichiti handinodotenge motikadi auya kuti taidoona sochisimboona kuti takaona pafoni ndiye here ini ndatoregera kuenda kuchechi ndichimirira mabhaya emotika. Mude kuuya kozwa zvinoda pangana here kana kuti mude kuuya koripa? Saka mai mauya uripa tafambira zvese kuzwa zvaanoda ndatitobva uchini tochiitamira kutanga uri kuti tiine kadoka rongasara pane yangu ndati karipo here tomboti dai auya kadoko uye pangoti mapona zvinoitwa izvozvo pakuti achataura miripo yake kandipanga naye ende anototaurawo adini afembwa asi iwo achanga aine yavo inonzi garudzo hama dzinora dzichataura inonzi garudzo achataura yawo kanganaiwo zitaurawo nduda mombe 6 2 munopa mai 2 modai dzimwe 2 dzacho ndotodzida here auya acho chavo chaicho hapana saka anonga akuzodawo zvavo imwe moti atachimboti anototi zvapanganai wakatofa pamwe muchazozvita asi isusu titori panonga mwatotaure zvomaita tirutode zvino moti tozoonana next court date tiendai mwowedzera pemwamwinapo pacho uri kuti 18 futi paita padhuze saka mwakudani tomboti auya ana baba yangu aide kwati uyai pamberi apo isusu ngatingati 18 ngatisangane nawo kuti vechiuya totozwa kuti vari kuuya 18 ngatindosangana ngekuti tinoramba teireba tichiende mberi. Unondopise yekuti tauye kuzwa mweya kuti hamba mwiti atiri kuende kooripa because mweya waakusimudzwa kwachimburi kutaura zveurimi akusisiri kuti afembere kukude kuzwa uri kwaiti ndo akamuraya ere kana ndo akadi zvaanoda saka muri kuye kudini koripa chete mwine muripo
hakunoti taikoripa ngemuromo unorohwa muromo ukabomorwa ukasaonera pana pachide kuonekwe chinobuda saka chiendai pachine chimwe saka moya musi wa 18 kuonana pano iyo awa takuwasapina ana baba vonga varipo ana nyamusoro parotodiwa very powerful unobata ana satira nanasi tinogona kuwasapina futi as a formality they have to be present kana vatadza havo hazvina chi mai vanofanira kunga varipo varoda kusapinwa futi musi wa 18 musi wa 18 apa hapana chaidotorera mai ndio akatopopota kuti imwe ini ndoda kuuya takuuyobura mai akati inini ndaneta makumbo matenesi angu apera ndoda kuti mundidaidze kuobura saka musi wa 18 manje turudi kuataura kuti poto yaibva ana mahlanganisa akuya kobura chiuyai mai handizvo here saka allright sapina riri kunyoma hapana transport yekuenda kuvatora transport yekuende kotora ana babaka havasati vataura vachataurirwa munomu ndichangamire kuti vanhu vakauraya yemupurisa haisiri yezvinhu zvese yemupurisa inobviswa ndiana mahlanganisi hatisi kutaura zvimwe zvemaexpense kana chete yemupurisa ndio vanonga vatoenda muchironga yavo mugadzire mari yeuyo uri kodaidzana bababuzi imwe nyaya ana baba asipo hapana kuinonga ichidii uyu wacho ndio urudi kuenda saka iexpense yenyu kuenda nekudzoka kwenda apo pachoka pakudzika patangana kwakwende parindi wabva parindi washikwireo makombe anotutuza $26 only. $30 hapana bei ranja. Mugadhireka 30